Pane ma speculations anofamba achitenderera vanhu vachifunga zvakaona pamusoro peSADC. Vamwe vachiti aiwa SADC yakakanda siyo report pasi pekapeti. Vamwe vachiti aiwa SADC aiwa inenge yakanganwa kana kuti inenge iri muroad akuprepare pama fresh elections munyika yeZimbabwe. Sana pina mashoko abudiswa muzara nazvinzi aiwa SADC inenge yasplitter kuti munenge mava division SADC noti bva subscribe like utina on the bell icon. Sanoda kuti muzive muri yeZimbabwe aya mashoko ari kubuda mu newspaper rinonzi Africa Beautiful Wind, newspaper remu Africa. Vanoyatira mashoko ekuti SADC still deeply divided over disputed Zimbabwe election. Vanotaura mashoko ekuti the SADC executive secretary is Elias Magosi is having a tough time trying to explain to other SADC leaders why he produced the statement that disputed Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa will in August this year assume the SADC chairmanship when SADC as the regional bloc is yet to reach that conclusion. The problem is the SADC Secretariat announced that disputed Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa assumed the SADC chairmanship in August this year. At a time the SADC leaders had agreed that Zimbabwe will only be allowed to host the SADC extraordinary summit of heads of state and government, but will not be allowed to assume the SADC chairmanship. Nekuda kwema flood elections ndo mashawari achitogwa panapa pa newspaper iyi Africa Beautiful Wind vachiti aiwa pane division yakuitika kuti zviri kunzi Elias Magosi vari kunzi vakataura mashoko kuti Idi Mnangagwa achapiwa chairmanship, asi ivo vanzi vanga vakawirirana kuti aiwa vachangoita summit yezve-environment and what munozviziva muri yeZimbabwe. Vati aiwa chairmanship zvitombozvimira nekuda kwema-flood elections aitika muZimbabwe. Saka zvichitaura zvichibva panewspaper iyi vataura mashoko ekuti pane division kekuti zviri kunzi vakataura mashoko vanga vasingafaniri kutaura chairmanship. Ameno kuti zvakamira sei, asi ndo zvadawana izvi. Kana muchiti manyepo munogona kuenda pa Facebook page ravo reAfrica Beautiful Wind munomaona same mashoko akanyogwa iwawa nevakomana ava vataura zvekuti aiwa zvekuwana chairmanship Zimbabwe ingona kusawana. Chipotudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko avo. Aiwa, pinai comment section medu musangano subscribe, like, chinotina on the bell icon.